Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right, muri yeZimbabwe kanjani masikati akanaka. Star rangu ndinonzi Comrade Nyoka Emabhunu. Ndakatyamanzwa zvikuru ndaona video iri kutenderera musocial media ya uyo anozviti Chief Wenje uyo achitaura kuti vageza vatengesa vageza wapanduka vachiimba kambo kaaimba ipapai. Ane mumwe wake ane zita rokuti DJ Masumiri. Uyo anonzi Wenje uyo aifana kutendeuka ova munhu anodzidza kutaura chokwadi mumukanwa make umu kuburikidza netime yaakasangana nedambudziko iye rekurwara. Ipapai paakarwara dai zvinhu zvedu zvakanaka, dai muchipatara mune makensa machine, madhokta edu achibhadharwa zvinhu zvakamira zvakanaka, ainge asina kutomboenda kuIndia, ainge akatorapwa munyika medu. Asi akatanga atenderedzwa musocial media achinzi arwara ari kushaya mari yekuti anorapwa kuIndia, akushaya mari. Ivo vatungamiri vaya vanonga vachimupesha zvisane basa vakukandidzana ndiani angabhadhari kusvika imwe mbavha iyo inonzi wiki nechivhayo yazobvisa mari kuti aende kunorapwa kuIndia. Hapana chinhu chinobuda mukanwa maHwenje chechokwadi. Shuwa vana vese ava vakazorwara nekensa vanonorapwa kupi? Iwo ukadoneterwa mari kaiwe. Plus ipapa pakuwana simba rikutaura uri kudhiraivha GD6 wakatengwa kaiwe utori pabasa. Saka hatiteerere vanhu vakadaro, hapana chokwadi chaanoburitsa nhengewe. Ungada usikira uchirwisa maovheta anenge anageza havasi kuitira kuti vapihwe mari. Anageza ane mari yake kudhara, ndiye akatombokupai futi mari 2017. Handi mazvinzisa. Saka vana veZimbabwe musateerere zvinhu zvinotaurwa naHwenje. Zvinhu Wenje kana makamutarisa so kunatsomuona akamira apa anoita kunge pane imwe so isingatambidze imwe moto so. Ndikutaurirai, anoita kunge down syndrome so. Hadzina kuti kwesere ipapai. Anoita kunge anopenga so pfungwa dzake. Anobuda papa ada kufadza ED. Wenje ngaazive kuti nyika yeZimbabwe haisi yavamuna angagwa ndeye vanhu. Geza haana kurwisa ZANU-PF, haana kurwisa nyika, ari kurwisa mabasa ari kuitwa naEmmerson Mnangagwa. Ari kurwisa looting of minerals, ari kurwisa kusahora kuri kuitwa, ari kurwisa kusagadzikana kwenyika kuburikidza nekulutwa kuri kuita mari yemataxpayers, nepotism, everything zviri kuitika paipai ndizvo zvinhu zviri kurwiswa naGeza zvaari kuti aiwa ngazvikorekti. Ende Geza haasi kurwira iye, ari kurwira generation yedu, ari kurwira isusu nokuti iye ane mari kare. Saka zvizive izvozvo, musateerere vana vadika vanotaura zvinhu zvisane basa rese. Vanhu vanoita politics dzemadouble standard. Ndogara ndichikutaurira kuti twese vanhu kwamuri kuona kuti tiri kuti ngenge. Patichange tapinda murodhi tapedza naye murumo, uchaona futi vaakudzoka kwatiri vaakuti aiwa anga akaipa. Saka vanhu vanotamba politics dzemadouble standard. Handi mazvinzwisa. A man of no fixed abode, ukuti kana kumzungu nekunyima anenge ariko kwaenda mhepo ndokwaanoteera, haagone kumira nechokwadi. Even ED ari wrong anenge achimuti ari right. So vanhu vakadaro zvakafanana DJ Masomere. DJ Masomere ndi teacher, handi mazvinzwisaka, but ari teacher kudaro kubasa kwacho haasi kuenda izvezvizvi. Mari iri kungouya ezvino angoita basa rekutedzana nezvemashow izvozvizvi, achienda ikoko achinotaura zvinhu zvisana basa saachinyepera nyika chida kubribe vanhu. Our generation is not going to be bribed. This time never. We're going to stand with truth. We're going to stand with what is right in our lifetime. Zvekusikera vanhu vachityisidzira, time dzekutyisidzirana vakomana dzakapera, because unogona kutotyisidzira munhu anogona kutozokupedzera kuita zvimwe zvinhu. This time musatombotraya zvenyu. Ine ndikutopa warning kumapurisa, garai kumanhingi kwenyu, musambotraya zvenyu. Zvezvamuri kufunga kuti munenge munyeperwe kana kupushwa, regedzai, budai munzira dzedu. Budai munzira dzedu. Now tiri kupinda murodhi, tiri kupinda musi wa 31 day is a day of signal. Hapana anorimisa day ro, ndatopedza nemiso. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.